Hi, we are broadcasting live from our Party Twice studios. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Panapa Party Twice nokudzirai nyaya dzese dziri kuitika matumano ose enyika nematumano ose social media. Timire tinge tingokubatisai tikokuunzirai malatest acho andiri timire boys. Saka isusu boys pano patava nenyaya boys yaitika boys. Boys nyaya yaitika kunhingirini budiriro boys. Anoona foto chandaisavo boys. Baba boys, baba wabatwa boys uchiri pamwana wepa next door. Vakaipa baba wabatwa boys uchiri pamwana wepa next door kuti d. Anoona nifoto wacho pakaipa. Zvonyadzisa zvonyadza zvonyadza. Boys vakaipa atotorwa boys vatoendesa polisi. Saka wamirira mutongo wavo wamirira. Saka izvozvi yafanira kuendeswa kuporisa. Saka imimi stay connected. Tikupai ma-updates acho ingosubscribe panapa molike mocomment because ma-updates ari kuuya mo-updates to come. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Tiudziwo mafungiro enyu mucomment section. I'm gone.